ndichimwe chinhu kubva patakatanga kutenga dzimotikari apa anga kuti inini handigona kufamba ndisina mukadzi pasaidhi wekuti ndinofamba ndichipuruzira anonzi famba sketi inofanirwa kunywa kusvika munoma achifamba achiita se achipuruzira zviji aive munhu aida madrezi zvakadarikidza but inini zvangu zvazvisandiafekte kozi ndandangoziva munhu wangu ndozvaari kozi ndorangara imwe nguva ndichitoenda ndichinorova mumwe mukadzi kunonzi kuSunward Park. So mwana avana ndine mwana ne8 months aenda vamuendesa nekumvura vanhu vaya vaya vebhasi riya tatobhadhara 1.5 yekuti vanofanira kumujambisa nepabhodha apa vaenda nemwana wangu haasina mai haasina chiya pane 8 months apa anoyamwa ndakamva asondipusha mumwe musikana akamva asondipusha tichangojamba road taakujamba reservoir ndakachekwa kubva panapa kusvika panapa. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimutse chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Sana angotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nizvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold. Tinofara kukutambirai muchirongwa chedu cheAcross the Border makadizve. Tinofara makadiwo mukomadhimisa tinofara nekutambirwawo muchirongwa chenyu. Aiwa tinotenda. Muri Zimbabwe yakamirira kuda kunzwa kuti nhasi pachirongwa chedu tinani tutaura nani. Alright. Inini zita rangu ndoitwa Tariro Munyukwe. But zita rangu rebasa ndonzi Great Sister or my counselor. Great Sister. Or my counselor. My counselor. Alright, muchataura muchiti simudze nzumbi. Alright. Alright. Tariro Munyukwe but rakakanganiswa pachitupa tawo tongojairawo kuti Munyukwe zvakanyorwa pachitupa but tiri ana Munyuke. Alright. Atotenda. Ndanzwa futi mati munonzi Great Sister. Ndonzi Great Sister. Kana kuti my counselor. Mazita aya madunhurirwa handiti? Ya ndere kupiwa rimwe ndere kupiwa rimwe ndere kuzvipa. Ngatitange na Great Sister. Tingati Great Sister rakabva papi chaipo? Great Sister rakabva pa ndakange ndichida kucreate page rangu muna 2021 reFacebook. Ndopa ndakati inini zita randingashandisa paFacebook ndere kuti chii. Saka ndakazvipa zita randaifunga kuti rinoenderana nezvandiri kufunga kuti ndinoda kuzoti ndiite muupenyu hwangu. Zvinhu zviri great, zvinhu zvakangonaka. Ndopa ndakazviti ndoda kunzi Great Sister kubva nhasi kana ndichishandisa zita repaFacebook. Ndopa kauya Great Sister. My counselor ndiri munhu wekuti nzvimbo yandinogara ndinozikanwa ndiri munhu ari famous zvekudaro. Kuburikidza nemabasa andinoita saka ndinozikanwa saka kana ndichingofamba ndinenge ndichingomhoreswa saka mafriends masisters tingangoti vehokama vayamva vangu vatanga kunditi iwo unonzi my counselor because hapana nyangwe takabuda out of nzvimbo yandogara ndinenge ndichingosangana nevanhu vekuziya vachindimhoresa saka vanga vangonditi uri counselor wenzvimbo saka uri my counselor. Counselor uyu ndi counselor wayo kuti Kansela wedunhu iri. Anobata nzvimbo iyi.
anotonga ehe asi munodhuma nei, munozikanwa nei tingati? Chinhu chakaita kuti ndinyanyozikanwa pamusoro pebusiness ndingati kumashure tongoti kubva ndichipinda muno muSouth Africa ndiri munhu wekuti nyange ndichienda kubasa ndinenge ndichitengesa. Saka pandakazonyanyozikanwa like munzvimbo mandogara taimboita zveshop tichiita zveshop. Saka nguva iyoyo pamusina mumwe munhu aiita zvekubika kana mumwe muZimbabwe ane shop. Saka vanhu vakambva vatanga kutiziya kwaitonzi kumaZimbabwe ndikambotanga chiita zvehembe chitengesa hembe tine shop my ex-husband nobva tazoita zvesadza. Saka kwakakutongonzi kumaZimbabwe kusadza kumaZimbabwe. Saka hapana munhu wemunzvimbo mutauni matinogara aisaziva parestaurant pedu kana kungave kuhembe vaisaziva kana even ana macheso kunzvimbo yataigara vakauya kuzoridza tingangoti vaimbi vazhinji kwete kuti ana macheso but vaimbi vazhinji vaitouya votobhuka votouya kuzodya parestaurant yedu kuzi ndo chaive chikafu chechi chemaZimbabwe. Saka ndo pakatangira zita rekunzi maikanzela kuzi kwese kwandasvika ndinenge ndichingomhoreswa. Nzvimbo iri muno muZimbabwe hakuzi kumusha? Iri muno muSouth Africa, aiwa kunzvimbo kwandinogara kuBoksburg. Saka ndo pakatangira zita. Ndifuti taimboenda tinotengesera magweja hembe kutanga kwatakaita before tisati tatanga kuita shop taienda nzvimbo dzese dzinoshandira magweja tichinotengesa hembe. Taitenga hembe maoriginal nemafeki tosanganisawo totengesa. Saka kwese kwawangosvikonya wakasvika kunana Blackpan wakasvika kunana Springs wakasvika kwese kune makastoma. Saka maikanzela vanhu vanenge vangoti hello sita nhingi kana kuti mai chakadai. Saka ndo pakazotangira kuti kana waufamba nevamwe vanhu vanomvotanga kuti maikanzela. Saka ndokutaura nabusiness woman. Mukutaura nabusiness woman. Maybe tototorawo zodzo. Aiwa munotora zodzo riripo rebusiness. Maikanzela kana kuti great sister kana kuti tariro. Tingati kumusha anobva kupi? Kumusha kwedu kuMondoro. But now kwatakunyanyotira based kuti kana tikaenda kumusha tunoita kunge tiri based ikoko kuHurungwe kuKaroi. Nechikonzero kuti vabereki vakazowana plot ikoko. Saka kumusha kuMondoro totoenda tichiita sei but kunhu kwatakurimira kuchiitwa zvakawanda kuMondoro kasi kwese kuHurungwe kasi kwese kune misha. Tingati kukura kwenyu kwanga kwakadii? Dzamara muzofunga pfungwa dzekuti takuenda kuSouth Africa timbondoshava seri kwemakomo? Ini kukura kwangu ndingangoti aiwa kwakusina kuoma zvakanyanya, kwakungori pakati nepakati. Kuti ndizouya kuno chakaita kuti ndizouya kuno family yese tingangoti 3/4 yefamily iri kunoko. Vanhu vakatanga kuuya kuma80s ana sekuru ndo vakauya kuno. Svikowo zvichingodaro sekuru vakatanga kuuya munin'ina wasekuru baba wababa vachimva vati vanhu vaungoramba vachitorana. Saka ini kuuya kwandakaita kwakusiri kuti ndarohwa nenhamo kumusha kana kuti ndakawira ndaitochiva kuti vakauya vanouya vakazara dzimotikari pamwe vari kuma 20 something sezvo ndati family yakawanda iri muno because ndofunga totosvika kuma 200. Saka vaiuya vakazara dzimotikari vachiita sei kana vakudzokera pamwe vauya nemotikari 3 voya voita sei zvichingonakidzwo so. Saka kupedza chikoro kwandakangoita form 4 ndakamva ndangozvidza kuti ini ndodaenda kuSouth Africa ende ndo zvaitongoitika kuti munhu apedza chikoro kana usina hako kupasa usiri kuenda mberi voya kuzoita sei kuzoshanda ndokuita sei kugadzira kwandakaita. Ndapedza chikoro ndakashanda 1 year kuZimbabwe nobva ndabva ndati ndakuenda mabrothers angu nobva ndidedza wandotedzera nemukuru nemumwe mukuru firstborn nobva ndatouya. Aiwa ini ndakauya ndiri mudiki, ndakauya ndine 17 years and a half. Ndakangopedza chikoro nandaita 1 year nobva ndauya kuno. Because handina kuenderera mberi pazvidzidzo because ndandisina kupasa hangu. Saka ndakamva ndangoti ndakuenda kubasa kunoitawo zvikuita vamwe. Igore ripi ramakazosarudza kuuya kuJoni?
ndakauya 2010 muri muna February. Saka takauya ndakatora ETD ndopatanga kurambwa ma-ETD. Nomva tasvika yanga yakunzi TTD yanga isanzi ETD. Takamva tasvika paboda ndakauya nerimwe bhazi nomva tasvika paboda nomva tatonzi ma-ETD arambwa. Saka imi michidzokerai munokwira matiketi iwayo mashandisa mukwira mabhazi ari kudzokera. Akisa hatina zvatokwanisa kuita ikozi hatina arambwa. Takamva tatobva paya ndakaona kuti hapana. Saka ndakamva ndandine mumwe mukadzi wandakakanga ndatora naye ma-ETD aya kumakombi. Nomva tamba tafamba takutendera tatoona kuti hapana. Takamva tadzokera kumusoro kuBeitbridge kurengi. Matarara mukombi makuseni. Apa inini ndandingori nekafoni kambudzwa kusati kwava nemaWhatsApp. Vandafonera mabrothers angu ndakati ndatadza kuyambuka zvanzi hachadiwa. Zvikanzi alright. Saka toita sei woita kuti uite border jumper kana ndakati alright. Ndakamva tanorara mukombi weimwe yatakangonorara kuti tatane mumwe murume mukadzi uya wandakanotora naye takaziyana takasinge tatogara pasiti rimwe chete mubhazi. Tasvika kurengi tarara mukombi makuseni tichimuka. Hanzvadzi dzangu ndadzifonera dzati tichitsvaga malaicha uyambutswe. Hanama ndatanga kutsvaga kozi ava vatokrosa vaenda kuDurban ende murume wakanga ine mari ini ndasara paya. Kumba ndifunge kudzokera kumba kwakamboita nzara ya 2018 pandakanyora form 4 ndakati akani. Iwo vari kuda kuuya here ndakati ini ndikuda kuuya nomva vati alright. Tabva tatsvaga malaicha novandamuwana 2010. Apa ndikutaura nzara iyi yakaitika muna 2008. Saka like zvaingobhuwa kwakango zvazvikangodhakwa. Plus ini shungu yekuuya yekuona zviri kuuya nevamwe kane zvakakuya zvakaita vamwe. Nomva ndatotaurana namalaicha nomva vachaja namari dzavo nomva tamva tagara. Tagara udaro so takamva tasoti kumazuva rodoka achitsvaga vanhu takamva taenda navatanorara kumuzasi unonzi kwana Mai Maria so like kubhesi kwavanoviga vanhu. Tikaita mazuva 3 days tiri paboda. Ndindaive mudiki kune vanhu vese vanga varipo. Saka ndiri mudiki kudaro so ndaitongonzi kamwana. Apa ndatoona kuti mahwani atanga stress kuti udzokere kumba. Tamva taita 3 days saka tainoswera kuRwizi todzoka pamba wamanheru kozi hanzi mapurisa anoya achisecha pamabhesi api anovigwa vanhu anotoziva kuti panovigwa vanhu vanenge vachida kucrosseswa. kuRwizi paive neRwizi rwanga ruri padhuze kwete Rwizi Limpopo. Tainogara mamusina mvura muRwizi umwe yakagreen. Saka tainohwanda zviye zvekuti havauye vakazopfuura ikoko rwaive Rwizi rwepadhuze. Saka kuhwanda kuti vakasvika pamba paive vanosvika pasina vanhu panorindwa nevanhu vaya. Nomva taenda kozi uku kunenge kwatokumamisha kwataitiro hakuzi mutaungreen uku. Tomva tanogara kusvika kumanheru tomva tadzoka nehuni nemvura tobika kozi ndokwaiwanika mvura tobika todya torara 3 days kusvika dzakwana. But driver watatina yanga ane stress kozi hama dzangu dzaifona zvekudaro bvirana bamunini hanzvadzi dzangu kwaita kufonwa kuita kudai vachibvunza kuti naimi mwana wedu munouya naye rini ende vaindityira ndiri mwana musikana ndiri mwana mudiki futi. Anti tomva tamva tazomuka makuseni zuva ranga rari3 takamva tamuka makuseni watananga kuzasi ndofunga takadzika futi 5 kilometers kozi apa tatafamba 5 kilometers kwatakanovigwa kozi taitoti vamwe varume vanorara mavo murumu isusu torara vairara panze vakadziviswa mu2 rooms so yanga yangoenda. Tamva tamuka tichienda kuzasi kuma5 takanosvika ikoko kuma5 tasvika kuma5 nomva tanzi kozi yainzi makarwa anenge asati amuka kuma5 saka tofanirwa kucrossa makuseni. Pakazenge pauya futi dzimwe 3 mota dzine vanhu 15 isusu tata 15 kozi ana malaicha yakana vanhu vasati akwana 15 havasumuke. Saka tasvika kuRwizi takamva tanzi hatiyambuki. Ndopakatanga mahwani manje ipapo. Mvura inini nekureba kwandakaita mvura yaisvika muno. Saka isusu malaicha wedu kozi vanonokusiya ine mota ivo vochidzoka kubhodha voita se
upinda nekubhodha chaiko imi mumva macross saka pamota yega yega painge paine vakomana vatatu vanenge vachikugaidhai kozi kwakazenge kwauya group musi watazomuka tichiuya kumvura kwange kwauya mota nhatu mbiri dzakange dzatiza kumabhesi avo kuchinzi kwasvika mapurisa nobva waya kuzovigwa kwedu saka nomva tikazenge tikaenda mota 3 dzakaita se dzakateedzana nevatanosvika saka group rekutanga rine 15 rakamva rasotanga kunzi pindai mumvura 10 saka pachipinda mumvura vanhu vai vakamva vangunosvikirwo nepakadzika plus mvura mufebruary kainenge yawanda yanga yakazara inini ndaisvikirwa umu zvoenderana nepauri kufamba dzimwe ngosvikirwo umu zvichingoenderana dzimwe ngonotonzwa kuti wakusvika umu saka pakamva pasvika mumwe musikana mupfupi akapinda pagrupu ipapo tabvisa tasara nematopu mabhegi hanzi ndaende kumota but inini pakanzi mabhegi ndaende kumota ende nobridge nawo zvinzo ndine bhegi rangu kwamva kwapinda musikana mupfupi apa wakapfeka top netight vapinda vasikana vai vachipinda mugrupu remusikana waya mupfupi uyu akamva ascreama kozi akatombonwira zvikapu 3 pavakapinda mumvura kozi munobatana so isusu tichiri takamira kozi uyu malaicha wedu ari kutiti inini vanhu vangu ndakuenda nawo nekubotswana mvura yakawanda ende pane mwana ari kunetserwa mwana iyeye anondipinza mahwani mwana aitaurwa ndini kozi ndinda ndiri mudiki pane vanhu vese papaine vamwe vasikana but vanga vari vakuru kwandiri 3 vasikana vanga varivo vasikana vechidiki nana mamai nana baba nevakomana but munhu anga ari mudiki kune vese grupu iri ndini saka tamva taita sei vachipinda mumvura ava vakamva ascreama kozi akanwira zvimvura kozi anga atonyura zviye zvoti unenge wabatwa umu neumu saka vanenge vari varefu ndo vanenge vakutokuyeupa saka iye nekutya akamva aita sei anwa makapu zviye zvokuti ari kuhasutsika pasi uku ari kutadza kubhalansa akamva ascreama nobva anwa makapu uyu malaicha wechido anga achiripo zvakanzi ini ndakuenda nevanhu vekubotswana vanhu vari kufira mumvura una zviri kutotanga kuitika kozi papa chichiri kungotori pekutanga muchitongotanga kupinda mubva aita se apa tikunzi tikufanirwa kukasika makarwa kumiri uku tinowana amuka saka tikufanirwa kufamba nekukasika vamwe vake vati handi muvasiye vapinde vanopinda vanoyambuka chichichi saka varume vaya munokugaidhai hwana anoenda mberi hwana anenge achigama-gama vanhu pakati papanenge achingotendera pakati hwana anoenda kumapetopeto mumwe nemumwe nemagrupu avo vaifamba vaenda vabudirira uya mbonwa zvikapu uya batsirwa vakomana vaya vanogona kushambira vanoita sei zvese apa mandeveli vanenge vaine mapanga pfuti dzavo vakatoperera vanenge vachikugaidhaya saka vatomugama-gama nobva yambuka taitikafamba toenda pachitsuwa makaenda pachiisland icho mumva masvika mogara mumbozorora kuitira kuti munenge maneta mozorora saka isusu takazenge ndange ndaenongosonana nevasikana vaya vandandinavo saka maiti murume mukadzi munenge muchitira kuti zvisimbi ende amubata nezviye zvekudai so kubata umhanzi munoregedza saka mubata makabata panapa saka tafamba munoyambuka pekutanga mozorora moyambuka tofunga patikayambukira papa kadhafuka zvekudaro zvekuti Limpopo ipapo yange yakakura tiri kufamba vamwe mai tapakati pemvura vamwe mai vechikuru ndofunga ma40 something mazuva iwayo vakamva varohwa nemvura varohwa nemvura ndofunga zvekutoita 5 meters away mvura tombonwa zvikapu futi vanwa zvikapu kudaro sokozi vakarohwa vakafuratira kozi ipo papapo yawevhira ngariri kudai souru apa inini ndangosimba apa ndikuzviudza kozi ndakatombofunga kutiza tichiri kunze kwemvura ndikati ndakatiza mvura iyi kozi inini mvura ndinoitya zvisingaiti ndikatiza ndoenda kupi handina mari ndandisina mari yasvika paupera kauya uchimbotenga uchiita sei kasi iyo chikafu vaititengera saka ndakaona kuti kutiza ndoenda kumamisha ekubhodha ndakatiza ndaenda kumamisha ekubhodha ndinozoita sei ndotanga kukumbira kuzonosvika ndasvika kwaHarare zvibude nova ndashingira tayambuka tafamba tamukati mai vaya varohwa nemvura vatombofamba panapo hana inenge yakurova manje apa vava vanhu vairi vapotsa vaerera inini manje bhegi rako ndiremera inini handinainisa bhegi mumota bhegi rako ndiremera hembe dzangu ndakatakura bhegi
ndaita rekutsiga apa razara mvura kozi rutombosvika pamwe pauri kutombonyurira pekuti kana paine ruware panenge pachitsvedza panoita mazerere saka mvura mena munenge muchitsvedza zvekuti munotanga muchifambira kunoga but kwamunozonobudira kamunonobuda makuzasi nechikonzero kuti munenge muchichipota muchitsvedza muchifamba pasinoita straight plus kutopushwa nemvura unenge muchitombopushwa zvokutonzwa kuti mvura yaundikurira wotombonzwa kuti panapa mvura yakundiita pressure mototi hatibatani zvakaita zvakasimba saka kana painewo munhu akarenda kana ukajoinana nevakarenda tata kutopota chitizana kuti ukaona kuti uyu munhu akarenda anogona kundiendesa nemvura waienda unojoina gurupu reyo vakaita vauri kuona vari strong saka inini hangu vangu vandaifamba navo vangu vari vanhu vari right takangoramba takasimba taipushwa hedu nemvura zvokuti munotombodzedzereka unzwa kuti pamwe matoita 1 meter away or 2 meters away muchiona kuti mvura iri kukupushai but muchiramba muchiita muchienda tafamba tazoyambuka paya kasi tisati tayambuka ini bhegi rangu ndakabva ndazorikanda mvura like ranga rakurema razara mvura handichakwanisa kuritakura ndakangozodhonza 1 skate bcause apa ndakapfeka tight ndakangodhonza 1 skate nobva ndasiya bhegi nobva raenda bhutsu zvese tumaperfume semusikana wanenge wakarongedza kazvese ndakangosara netopu yandakapfeka netight nesketi yandakadhonza ndobva ndarikanda mvura kozi ndakatoona kuti rondiendesa nobva raenda nemvura mai vaya varohwa nemvura vatorwa vatombo like vanga vakutoita zviri zvekuti vakutoti nobva vadzoka vaigadzirwa takutofamba tazoyambuka tasvika takusvika kumhiri takabva taona masoja kwaiti uku kurutu kwatiri kufanira kubudira kozi masoja atotiona atigaririra uku kune kurunzi uku kubhesi remakaro ende tiri kutoaona kozi zuva ranga rabuda manje kozi takazotonosvika mhiri kwazuva raita nekufamba chizorora zuva rabuda akutodzambira mushana nenhunzi ikoko muri kutoaona mamwe ari kutoshama ari kutoita sei ari uku masoja manje atigarira position yatiri kuti kana sinoenda nepamakaro tiri kufanira kubudira papi pamasoja but sezvineiwo tisati tasvika mhiri masoja akambva azobva ndofunga akaona kuti takavagarira mumvura vanhu vanozofa mva abva mva tabuda tichingosvika kunze pakurongwa manje hanti vamwe nevamwe vane magroups avo varume vaya tasvika kumhiri zvikanzi vanhu vakuenda munenge muchijamba munogona ita 3-3 kana 5-5 saka ini ndangosona vasikana vaya vangu vandiri kufamba navo vaya vanga vari mandeveli ini njinda ndiri mushona ndega but ivo vaitaura shona avo tambva tasvika parodhi munofamba 1 anosara uku 1 anoenda padhuze parodhi 1 anoenda kumhiri saka tichisvika parodhi ya10 yedu yekuenda tikamba tangoenda 3-3 tikaenda 3-5 kusanganisa vasikana 2 vaya vandaiwirana navo nemumwewo kamwe kaika umbonwira mvura kapfupi uku ndiye mumwe watakaenda naye nemuvamwewo mai saka inini ndichinoyambuka parodhi kozi waifanirwa kuti uyu anoti uyai kuudza ari kurwizi omva ati uyai isusu tomumva mamhanya mosvika pano iwe kuti chikurosai uyu omva akutambirai ari kuseri kwewayo saka tasvika patara paya ndo pakabva pauya mota yemapurisa mapurisa akasangana nemasoja tamhanya takamhanya inini apa yakanyatsoti peta pakati petara unyatsoiona kuti iri kuuya masoja vari kutotanga kujamba vari kumhanya vari kuda kutigama kuti tisati tayambuka waya vativharire ipapapo tikabva tamhanya takamhanya saka inini manje ndakabva ndati kwakuine 1 kumberi kwangu 1 mutsvuku uya anga atofa nojamba aenda pane kozi takati ini ndakaita wenumber 4 ndakaita wenumber 4 1 kuuku kumashure kwangu ndakamva asondipusha mumwe musikana akamva asondipusha tichangojamba road taakujamba reza waya ndakachekwa kubva panapa kusvika panapa ndachekwa zvino kozi ndakasosvika ndichisundwa kuti hausi kutombomira ndo unenge uchipinda zvekuda kusenerera saka akamva ati pinda ndakamva ndapushwa ndobva ndabvarurwa ndajamba kudaro so takamva tamhanya kuhwanda pazvigwenzi zvazviri papo saka masoja aya atoona kuti akundikana kuti bata avo vari kuvamvanzovo vavharirwa vambonumuvigwa ikoko mumwe musikana mumwe anga ari muhombe patatiri ipapo akamva amhanya zvekuenda zvekutorasika zvekuti akarasana nevamwe kozi kwakwatoo negurupu ranga ririko ranga richiunzwa mbijana
akamva arasana nevamwe akamhanya zvekungovhunduka zvezvi nobva atorasika nenge nevamwe 3 here kuri muone side rimwe group akamva amhanyira futi isu takamva tawanda mapurisa aya nemasoja akamva tangwadedza dzokai ikoko kwamuri kuenda kune mhuka mugame park ani muri kuona muchajigwa nemhuka saka musikana aimhanya achidedza kuti hatidzokere kuzimbabwe kuti namo ndidzokere kunzara mumwe mudheveri ava achimhanya nohata nohanda pazvimagwenzi nohata azobuda vakazodzokera vana vozojamba havo fenzi vakamva vatisiya nobva vadzokera kutara kunobva vamutsa mota yavo nobva vatoenda tiri kufamba kudaro so takufamba manje apa takufanira kufamba unosvika kumesina takufamba usvika mumesina tine vanhu vaya varipo 9 kuti vakomana 3 saka gurupu ravo vese vari 9 handiti saka ndovanenge vachikuratidza vachifamba nemi vachikuudzai nzira and tichifamba kudaro takufamba ini handisina bhutsu handisina hembe ndakufanira kufamba netsoka kubva kupi uku kwatiri uku ndapfeka sketi iya handi zvinenge zvatozooma ndapfeka sketi iya handina bhutsu handina hembe handisina chandinacho zvese foni zvese zvaenda handisina kana chinhu chandinacho ndangomunhu chete ari kungofamba tafamba tasvika mumesina tiri mukati mekufamba takambosangana neshumba ende zvavaitaura zvekuti ningirikini takatoona shumba dzadzakagarawo but muwandisiro watakaita kuposta 345 hadzina zvadzakatiita kana kuti ataka but vanhu vakatomboita kumhanya takamhanya tichitiza tichienda kusaidi rekuzasi kozi idzo dzadziri nechekumusoro vanhu vakatoti kozi vanhu vakatanga varomberi ndovakati shumba idzo but hadzina kuti ataka dzakambva dzangoramba dzakaita se dzakangogara dzakadai so mvatamva taita se matapfuura but vanhu vakatakamhanya vatanobudira titongoenda tikunzvengana nadzo tikuendawo mhuko mungoona kuti kune mhuka dzakati uko kozi takafamba masikati baitoona kuti idzo imhuka dzakati but dzatakatiza chete ishumba tatiza kudaro so but vanhu vaya vanobata vanhu vaya hatina kusangana navo kozi ndofunga vaitongoona kuwanda kwevanhu 1 2 vakomana vachino vanenge vachitori nepfuti nemapanga ava mandevela vangu vaine magodtithi vanoita kutyisa zvimandimbandimba zvinenge zvavakugadhai zvinenge chifamba vanenge vachiti vamwe vanga vadyarana manje pagurupu renyu mitofamba unge vanhu varubva musangano nekuwanda vamwe pakati vanenge vachidyarana kuti 1 vafambi vakaungana ivo vanoti 1 kumberi mumwe pakati vachingodaro kusvika mese mapera mumagurupu enyu kasi vese vanenge vangaini pfuti vese vangaini mapanga masipanga tasvika mumesina nzara yakuitei mvura yekunwa chaiyo taiwana ipapana takasvika ndofunga uma2 tasvika mumesina uma2 takumirira mota inofanirwa kuya kuzotitora inofanirwa kusopfuura yodzoka ndopamunozopinda mumota mapinda mumota musati mapinda mumota pane game fence wayo saka maifanirwa kuidzvanya nezvimadhende kana nezvimuti apa isu vamwe hembe hatisina dzaenda nemvura saka takanditemai zvimuti moidzvanya kudai sokuti ujambe saka muchijamba mota ndopainonopfuura imumva mafanorara panhu painapa pakakwirira kuti uku akwirira apa pakadzikira pane uswa senguva yezhizha mumva marara muzasi mota painonotena uko ichingosvika munhu wese unofanira kumhanya mumva mapinda mumota same time muchipinda mumota mumva mota yotosumuka maakutoenda tikambva tafamba nemumapurazi ndobva tazosvika tikasvika inonzi tichangodarika West Richard Mbijana katauni kariko tikambva tasvika ipapo tikambva tatenga chikafu Petersburg handiti Petersburg tisvika paPetersburg tikambva tatengerwa chikafu nobva tadya kasi kwakwato akuzi kuma7 mapasti 7 kubva makusenta hatisina chatambodya tadya chikafu tingofamba ini kozi patakasvika kumota mwemwe ndakamva ndanzi kamwana ndakauye kuno nobva tamva taenda nemumwe musikana wokubhulawayo ikoko nobva tamva taiswa kumberi nowatagara kozi aindityira zvisingaiti kozi ndandiri mwana pavanhu vese nobva handiti mwana uya ndauye kuno nobva ndabva tamva taenda kumberi nowatagara tatodhiraivhwa kwakazouya dhiraivha mumwewo nobva azomubetsera kudhiraivha zvakanzi uyu ndaachinogara mumashure atagara tatouya kusvika tisvika takambva tasorara muJoburg mumaflats avairenda tarara
hama dzangu dzaida kuti yauzonditora usiku iwoyo because brother yangu yanga yakunzi yange isingarari hanzi aimuka kuma5 oenda kumashops aitsvaga airtime because airtime inenge yapera achirara achifona because uyu anga autoti ina handisina peace aifona kana ka6 kana ka7 anaba munini wanani macousins vanhu vese because mazuva ndakapedza ndiri pabhodha ndo akanga akuvhundutsa vanhu kuti munhu uyu achasvika here achaita sei tabva tarara tatosvika tadya tarara hedu zvakanaka makuseni kuma6 ndakatanga kuya kuzotorwa because driver yakatomuka achitimutsa because aitove nemhuri yake takatosvika ndo vakatibinge vakatotibikira mai vachona tikabva tasvika makuseni vatavatamuka zvanzi chigezai vatageza zvikanzi kamwana ndowakaroita se vari kutofona because vatanga mufona wama5 vakutoya kuzokatora ndatoenda ndanosangana nemacousins angu nemabrother angu ndabva ndaenda kumba mubva kwazoita jeni ichi2 yatakazofamba yairwadza futi iyo ya2017 apo ndange ndatororwa ndatone mwana wechi2 jeni takatobva umusha zvese zviri right munhu anga asina passport mwana tikaenda umusha as a family kwaive neprogram yanga iriko taakudzoka tabva tasvika paboard zvikanzi mapassport enyu akadhindwa fake ane mafake stamp inini brother yangu anonditeedzera because takamira pasame line big brother yangu yanga yairi panext mumwe wacho wepakati anga asara kumusha because takaenda 34 nobva tabva tanzi mapassport enyu ane mafake stamp saka tipeiwoche tionewo nema5 waya ma5 waya aya hatina inini ndandatakura kadhi mari ndandinayo but mari yanga iriko yanga takasvika umiri todraw mabrother angu ndiwo zvimwe chete kasi keshi patiri hatisisina ende munhu anga atori nemari yanga yasara inenge 200 mukuru tatoudza kuti pano tinotori ne200 mari totozoiwana tasvika umiri avaramba vaita sepa bhazi rakabva ratozosvika pakusumuka bhazi ratosumuka mubva ratisiya pabhodha ini nebrother yangu apa kuma 12 dzeusiku mapasipoti atorwa mwana apa ndandine mwana ne8 months aenda vamuendesa nekumvura vanhu vaya vaya vebhazi riya tatobhadhara 1.5 yekuti vanofanira kumujambisa nepabhodha ari mubhazi but vangoti tipei mwana aenda mwana ne8 months apa aenda nekumvura brother yangu iyi yatozosiwa nebhazi yazotera netsoka uye adhindirwa watati siri pasame line nayo amva atera bhazi riya nobva asvika futira atosumuka nobva arimhanyisa nobva aribata netaxi uko akazorimubatirawo mesina akumhanyisa mwana uya apa vaenda nemwana wangu haasina mai haasina chiya pane 8 months apa anoyamwa bhazi raenda tagara isusu nebrother yangu taongorova turokari kuzimbabwe hatina chikafu hatina chii tinongori nemafoni ndakufonera murume ndo zvaitika kupi kuno tatosiyiwa tanzi mafake ngirini yedu ane mafake stamp esari 2 but mukoma makuru vaita se vaenda vari kunditi tamhanyisa bhazi but vadrowa mari but vadrowa mari vati vabatisa rimwe bhazi resemu zita neiri vanhu vari kudzoka kunoku votipa isusu tozoita totojamba because mapasipoti atotorwa kana takwanisa kuabhadhara tongirini hatisiyo kuti vanhu vanenge vachiri pajuti vanhu vebhazi riya vakambva vatora mari iya vamva vadya futi ise mubhazi but vanhu vasiyana tasara papi pabhodha paya takungonenaira tikambotorwa nembavha dzino brother yangu mudiki uyu ainditi takati mbavha yakauya yoti handei ndocrossesa hehe ndikazinge ivo nditi handei andikambotanga ndicharamba tofamba topamwe totoda unosvika kudhuze kumasoja nomudzoti iwe tiri kubatwa panapa hapana munhu anomboti crossesa tisina mari ende takacrosseswa kwaina togona kubatwa totorwa tumafoni twese toita sei kusvika kwakachena tiri paya kusvika takazonyatsofesa mapurisa ekokupedzisira pese vanenge vakapfeka zvimareflecta ndovengirini vachonaka vanonzi vechi ndevechi handindukanganwa zita ravo vanokuti vanhu but ndo pamaopedzisira pakagedhi keopedzisira tabva tasvika paya takavafesa tikati bhazi rakati raenda nemwana wedu
apa takuda kutoitawo minzi dzekuti tikrose manje tiwane kuenda. Takati mapasipoti tatoenda kutoilet, mapasipoti atorwa nebhazi, asara mubhazi, mwana aenda tamusiya mubhazi akagara timhanye kutoilet fast, araenda nemwana nemapasipoti nezvese zvinhu. Saka tingori vanhu nomva zvanzi paya vakutofona bhazi rakati richiriko here, zvikanzi harichisiko kozi vatoitenga nyaya. Apa isusu tiri kutonyeba takutosheva toita sei. Apa ndofungwa nemwana wevanhu ukaona akaerera nemvura ndinonozvitaura ndichiti chii ndakasvika kumba. Hapana mai tiri kuzi ndandaenda kumba kwedu. Ndamva tazo vanhu vaya vanobva vatipa access yekuti itai minzi dzekuti muende. Kozi isu nyamwe takupai pasi yekuti mupase panapa, but kumberi kune masoja kune chii munoita sei, but itai plan. Nwataudza tikati mari yatotumirwa but basa raina susuriona ende vanhu vachina havasutomboziva ndevapi vatodya mari. Atamva taita ndangozomisa kwatochina kuma 6 manje. Wandamisa chimwe chimota chiye chino chatisa mumota mwe. Chachikaita kunge chikombi nyana so. Saka chakamba chatisa kumashure kune kubhuti, nobva chativhara negumbezi, nobva chatisa Changanbeg, zvimubato ranga rakatsemurwa Changanbeg rakatogadzirwa the way yavanoyambutsisa vanhu, rakatoiswa mubato zvekuti unenge uchitoita kunge pane maChanganbeg mai. Saka tikange takarara tikacross, uyu brother yangu mudiki anga akacross akadai so tikasangana makumbo pakati zvekuti kwakaisa mumwe musoro ndokwakaisa mumwe makumbo. Nobva tasvika nobva kwatonzi ava pane vanhu, tikasvika pamuuyu zvikanzi ava vanhu ava kana chiine mumwe mupurisa muvhenda zvikanzi no havasi vanhu maChanganbeg nobva atouya nobva atitswanya zvikanzi vanhu ava chii zvikanzi mira ndivagarire. Akatouya akatotigarira musoro kudai so kuti hapana vanhu apa isusu tikugarirwa takavharirwa mugumbezi kozi apa papakati Changanbeg koti gumbezi but kana Changanbeg ranga rakavhurwa rakatsemurwa kudai so kuita kunge akagara. Tazofamba tasvika tazotora mataxi ekuya kuno tasvika tafamba mune zvakanaka tazokwira tikabva takwira zvidimbu Messina to Polokwane to kozi tazokwanisa kudhirowa mari kozi ndakamuudza kuti ndichisvika kumhiri ndodhirowa mari yako ndoita sei ndokupa kozi kadhi ndandinaro. Ndakamva ndasvika kumhiri woshona ndadhirowa mari yake nobva ndamupa. Ava nemwana vakutongoenda, mwana ari kuchinjanwa mubhazi ari kuchema, but mwana wangu anga asiri mwana anonetsa, but chainetsa mwana wangu anga asingadyi chimwe chikafairarama nemukaka chete. Saka ndozvazvakumuchemedza. Saka vanhu vaimuchinjana kuchinja mapamba vachimuchinjana kuita se kuti akachema obetsera brother yangu ikozi yakazenge yabata bhazi yaremhanyisa yatora taxi yakaremhanyisa. Nobva vasvika nobva saka tinewo hama dzekumabhazi ikoko dzirimwo bhazi dziri hama dzedu ndo vakazosvika vakamutora vakamutengera chikafu brother yangu. Vamutengera chikafu vakutraya kubatsira mwana uya murume wangu achimva auya manje, ex-husband yangu achimva atora mwana natsano vaya vanobva vatora nobva vanaisaumba. Isusu tichizosvika manje muJimmiston ndomakazoya kuzotipika, achinosiya tsano uku achidzoka achiuya achizotora isusu manje tasvika. Mwana uya wandandapedza kuona uma 12 uya ndikazomuona ndifunga tasvika umba uma around 6 dzekumanheru dzekumazuva rodoka ndopandakazosangana nemwana wangu. Ndoti nzendo ndakafamba dzinorwadza mukufamba kwangu kuya kuno kuJoni. Saka ndoti mulife mangu ndakauya hangu ndakasvika kuno ndakagara. At first kuya kwandakaita ndakasvika ndakagara ndakazosangana nemurume wangu kunoku ndikanororwa aiwa zvakanaka tikagara I think for 10 years. Ndopataita mabusinesses andandichitaura ekuti taitengesa kumagweja tikamboita shopu zvakatombofaya mari dzaitoita but munhu wokuti takazotangawo life yedu kuti one kwete kuti munhu wandakava naye nemari no takashanda kusvika zvazoita kasi hazvina kuzofambawo zvakanaka. After 10 years wo tikazenge tachinja zveshopu izvi tasiya pakazoita jealous maNigeria aiona tichiita mari chichi, saka akazouya kuda kugreba that shop chichi akanotenga landlord
tikaenda kukoti takaiwina nyaya yacho neishopu yedu, but hatina takazongogara pasi takadiscussa sefamily, takaona kuti togona kukuvadzirwa vana, togona ita sei, like kugara mini magarages because taive maneighbors. Saka anga kuda kujambira mushopu medu, iye aivewo neshopu yake yaiitawo zvaiita, isusuwo tichiita ipapo tatakuita zverestaurant because inini takatanga chiita zvehembe, but ini ndakazoya neidea kuti zvehembe zvawandirwa, inini sezvo ndichigona zvekubika because inini ndiri chef ndobika, zvinhu favorite yangu kubika, ndinofarira kubika zvekudaro ende ndogona zvekubika. Saka ndakazomuti atitene shopu tiite restaurant, tatena shopu taita restaurant, ndo pakazotangira problem. Tagara tichitawo mari vanhu vakatarisa, saka ndo pakange pakuita jealous kuti muNigeria akambauya akati ndikuda shopu iyi kuna landlord, nobva yamva tangozoona kuti rega tiite move on, nobva tatosiya shopu zvamuchose kutosiya zvekuita zveshopu. Tabva pashopu takamva tazoti ini ndakubika kumaindustry, my ex-husband akuitawo se akuita zvekudrive because anga ane driver's license. Patakatobva pashopu anga aumboita zvimapart time zvekuti anodeedzwa kuimwe kambani achienda achinodrive, achidzoka achienda achinodrive. Sezvineiwo takamva ini ndakubika kumaindustry. Mazuva ndakabva ndakambonoshanda kuSunside Hotel, ndakatomboshanda ndakazosiya because matransport ainetsa, nguva dzatopedza, mwana wangu uyo anga achiri mudiki, saka baba wacho akuita zvodrive matraki. Ndakatombotanga ndichienda vasati vawana basa rematraki, nobva vazowana ndakuona kuti hazvichabalance vana nenguva dzemozi yangu basa remahoteo mashift aina. Ndikangoona kuti no, ndabva ndasiya. Ndabva kudaro so nobva ndazotanga kubika kumaindustry because inini ndiri munhu wekuti handidi kugara, nyangwe ndine basa ndinoda side hustle yebusiness. Ndadaro so nobva ndatanga kubika kumaindustry, iye achienda kumatraki, ndokuzoparira wakazoita imba because mungoziya kana watruck drive zvekuona zvinowanda. Saka nongonyeba kuti ndapiwa lode wakati uchinyeba svika zvakatongozopera sekutamba sekuseka after 10 years marriage. Nomva ndo pandakazorwara manje, handingati ndakarwara kurwara chaiko, but ndakarwara nedepression because my ex-husband tatiri ma-friends, tatiri very close, tatiri vanhu vainzwanana zvosvika pekupedzisira, and yakapera marriage ndisina kana kutarisira, ndisina kana fungiro. Taive vanhu vainetsana hedu zvekuti even pakapera marriage vanhu vakatadza kunzwise munzvimbo vakati teikuonai muri mese every time hamusiyane, kana vanhu havainzwisa kuti taitombonetsana. Saka ndakatanga kuita depression because vana vangu vari kuma-private school, mabuse zvese ndangosiwa apa kumaindustry uku kuita challenge yekuti papa weumwe muchangana angatanga ubika, but like zvanga ichitowo zvazviri zvekuti zvekundidonedza zvekuti tongoona kuti apa hapasina wina. Saka zvadzikira, saka kuti ukwanise kubhadhara mabuse yese zvinanga zvakaoma. Ndakatanga kuita depression, skin yakachinja yekuti zvekuti unoita namanje skin yangu haisati yachinja. Ndakatsva nedepression, kunzwa kunge mambonawo zviro zvotokazora mafuta haunzwire, hautombooneka kuti wazora futa, waita sei. Chikafu unorara kuma3, ndaiti kuma3 ndo pandowanzorara. Chikafu ndaisanzwa nzara, ndaisada kugara pane vanhu vakawanda, like ndaida kugara ndiri ndega ndine depression. Vanhu vaiti vakasangana neni vaiziya vana vaitonditi ko ndimi maisdudla kozi vanhu vaindidedza maisdudla kozi vanhu vangu vangu vaine mabig board. Ndiwe maisdudla ko waserera like kwete kuti ndaserera, but wachinja ekuonda ndandaonda hangu semunhu ndagara ndiri slend, but skin ndandakuita kunge munhu akatsva, kunge munhu anechirwere, hameno zvandaingoluka so. Saka ndofunga ndakaita 3 years ndiri mudepression kuti 2018 after 2019 man, because murume akaenda 2018 end of 2018.
ndomva ndatanga kuchigara ndega ndakuzviitira zvangu ndekungodaro ndakutombobika apa ndabva mumaindastry kuya ndakubika pachipatara manje pachipatara zvakufaya manje but manje zvazoitika manje kwamva kwauya ndopakamboitika xenophobia futi tauya tamhanyiswa nevanhu paya because ndatone wanga azondijoina ndakatanga ndichibika ndega mwakumbiro wandijoina takushandidzana takutoshanda zviri kutoendeka paya tazomhanyiswa paya tasiya futi pahospital paya achabika kozi apa papaita challenge kuti umwe aitawo jealous futi aibika aona kuti zvedu zviri kutoita se zviri kutoitirira amba ati no ndovamhanyisisa tabva ndakutanga kutsvaga basa apa kuri kuti depression manje iri kutorova wese vana vambotorwa vamboenda kumusha namama kozi vakaona kuti ndaita depression vatora vaenda ndakusara nditongokiyakiya vambowanawo mabasa ezvomakitchen zvekuita sei ndichingoita ndichienda ndakadaro ndazowana 2021 ndo pandakazowana counseling ndawana counseling pane mukadzi ari overseas and akandiita counseling because ndakaita reach out kuimwewo platform nova like mazaiwa ndaitonzwa kuti kana kufa because like zvazvakandiremera because ex-husband wangu akazononge anotora vana achiti anoda kuvachengeta ufu chakauya nobva vadhamba kwandiri haana kuzotanga kuchengeta se kusapota vana vaya vaino vandatanga kugara navo ndega kudai hapana kana chaari kuunza but achitoenda kubasa achitobhalanza achitori truck driver cross border nobva ndaito reach out kune another platform ndaita reach out ndichitongotaurawo kozi ndaiwanzoona program iyoyo like ndaitotera Facebook nekutanga kwakaita corona ndozvinhu zvandaiswera ndiri pamayoutube pamafacebook ndozvo zvandaiswera zvichindivaraidzawo mandaita reach out nobva vatondisanganisa nemumwe mukadziwo ari kuamerica ndasangana nemumwe mukadzi ari kuamerica nobva ndipa counseling but kundipa kwakaita counseling ndinomutenda mukadzi iye ndakamva ndanzwa ndichirerukirwa because ndaigara ndine enga ndaigara ndiri munhu anokasika kutsamwa munhu anoda kugara akanyarara like munhu anogona kuitira hasha vana nestress iyo saka handina unwa hangu mapirisi but dai ndikaenda kuchipatara ndingadai pamwe ndakatosvika unwa mapirisi edepression because skin yanga iri kutoramba kuchinja ndingoramba nchitaunge munhu akatsva but haizvezvizvi complexion yoita ichidzoka mbijana because handizi munhu mutema ba saka andibetsera kudaro andipa counseling because muridzi weprogram tingangoti weimwe green program akandisanganisa neyo ndasanganisa andibetsera mukadzi yeye necounseling akambva azondibetsera futi nemari yekutanga business ndatanga business sezvinei ndatotanga business ndatanga unobika kuJoburg manje ndakubika kuJoburg because apa ndakushanda ndaishanda hangu madays but ndakange pakandibetsera nemari because pandakamuudza story yangu kuti murume akaenda but chinhu chaakatanga aita akatanga atora everything because tatengo zvinhu tainvesta taito something tengo mastendi tatengo maproperties dzimotikari but chinhu chaakatanga kuita akatanga kuparadza zvese asati aenda handiti ini ndakangosara ndichitonge munhu atorwa nenjuso but ndiri munhu aishanda namanje nyange vanhu vanondiziva vanoziva kuti ndinoita work hard ndinodya cheziya ndinoshanda handisi munhu yokuti ndinoda kumira kuti hanzi ninga achazondiitira and at the same time pamwe pandandasirira pandakarambwa nemurume ndoziva kuti family yangu inogona zvino chinhu chogona kuvabata but munhu wese akandiita abandon kusara kwamai vangu nesome brothers vakandiita abandon hapana munhu aikucheka hapana munhu aitaura newe I remember ndichitonotaura nyaya yangu kumabrothers angu achitotaura kuti hatina yupi atokwanisa kubatsira but vaito vanhu vangu vatori right zvazvikabalanza but ndozi chinhu chinowanzoitika ndechekuti kana munhu wadzikira hapana munhu anenge achakuda because family yangu yanga iri family iri welapo haizi family iri pakati nepakati family inozviitira zvinhu zvayo netumari twayo saka hapana akanga akunditarisa hapana kasi nguva iyoyo nguva yandainge zvichibalanza waivaziya nemavheni nemota vaita kuchinjana kuti vanhu vaitozikanwa kunzi hama dzake ndidzimavheni hama dzake ndudzi dzinosvika every time nemota but ipapapo
ndakaenda ndakadzoka ndisina kana 1 rand, ndakadzoka ndisina kana chikafu, ndakadzoka ndichichema ndichirwadziwa ndichiti Mwari ndoita sei. Mama wangu vakandifonera vakati usazviurayi, ndikuziva kuti pfungwa idzi uzoita sei dzokupinda but usazviurayi. Ndozvimwe zvinhu zvakanditisa depression yakanyanya kuti hama hapana kana akambozobudikira mulife kusvika ininiwo ndakabva ndangopawo distance kwahama dzangu, ndakazviudza no inini ndofanirwa kuzvimirira, ndofanirwa kuziva kuti kuzviitira sezvo ndagara ndichizviitira. Ndakabva ndangoramba ndakamirawo ndichishanda but ndongoti hangu ndakavaregerera nezvavakaita that time yekuti munguva yandanga ndakaomerwa vakandiregerera but patainge tiri masame level vaindida vanga vaimira neni kana tikaita aita problem because mari dzaienderana but apa manje ndofunga vanga vakutya mutoro vana ndakunida help because ndasiya ndaparadzwa zvinhu zvese zviri around me hapasisina. Nyange ukwanzi unogona business, nyange ukwanzi unogona kushanda hauna chekuita. Saka vakambva vaita abandon. Saka zvinhu zvakanditrigger, zvinhu zvakandirwadza munguva yachona zvekuti ndakangoti Mwari wai ndakatanga kunamata. Ndinorangarira some other time tichienda kurobot chaiko because pandakabva kunobika panonzi pachi ndibva unobika pa hospital basa ndariwanepi hapana. Saka kwakamva kwauya vamwe vakadzioma ndivele vandaiwirirana navo vaigara panext door vakati no apa vana vatoenda mumusha vatotorwa namama. Vakati no kune kurobot kukutorwa vanhu. Saka isu magara mutauni yevarungu. Akati kurobot rekuzasuko kwakadai kutorwa vanhu. Ndabva ndatoenda. Munoziva kuti ndainamata zvekuti vanhu vakasvika pakuti uyo musikana uyo ane mushonga. Ndaiti ndaifarira kufamba ndega, ndaiti chena urobot iwona ndine mafriends angu 2. But ndaivati ini endai munofarira kuenda makuseni. Indotera ndosvika parobot na7. But ndakakuudzai kuti every time ndindaiseta first person kutorwa. But vanhu vakatanga kundinyeya kuti no munhu uyu ane mushonga waya achitorwa ega and waya achisotanga kutorwa iye ega. Zvinhu secret yandaiita mazuva iwayo ndaibva kumba ndichinamata. Chandaiitira kuti ndivape space yekuti vaende vega, ndidi kufamba negroup rese kwese kuti vanhu vaitoenda zvosvika ma30 parobot pavaende vaitorwa vanhu vachitobhadharwa ma350 ma300 waisochaja iwe kuti aining yenye yakawanda saka ini ndoda mari kana 500 cleaning yenye yakawanda. Saka inini zvandaita papo ndaibva kumba ndichinamata. Kubva kumba kunosvika parobot pandosvika ndichikrosa road yeparobot ndo pandinoti amen. Ndogona kutotanga kupikwa ndichitori across the road kuti tokumbirawo sister avo kana ndakagara ndichitotaurisa nditsike ungotaura mastori ndichitaurisa zvangu. Ndaigona kuti ndakagara ndakatofuratira kudai so ndomva ndanzi ndikuda ava muvanhu votomhanya voti kumva vati ndikuda uyu arapa. Vanhu vatanga kuti musikano yani mushonga. But chinhu chandaiita nguva iyoyoyo chinhu chandanda kumira nacho chega chakakwanisa kumira nini nguva iyo ndiMwari. Ndainamata zvekuti kana ndakubva futi kubasa kana ndakasodropa because murungu anogona kutora usokudropa parobot kana akudzora mwana okudropa kumba kwaunogara. Ndakakudza kuti ndakada kuenda kubasa ndaigona kuenda kubasa kubva musi weMonday kusvika musi weSunday because kwakusina zuva. Ndaitoregera ndega kuti no handisi kuda kuenda kubasa nechikonzero chekuti ndakaneta. Saka robot iri rakazopera chakazobita problem. Robot rakazopera pakauya corona hatichakwanisa kuenda robot. Zvinhu zvadhakwa vana ndo pavakamubva vauya mamuna 2020 manje ndo pandakazoita reach out kune that lady uya wandiri kutaura wawane Facebook page rake abva ataura nyaya yake ndaiswa panhingiriki ndataurawo nyaya yangu kuti ndikutsvaga rubetsero kuti ndichidzorera vanhu vachiona izvezvi nguva yecorona munhu akavatora avadhamba kwandiri ari kuti ndipe vana but mukadzi wachona haasi kuda vana. Ini ufucha ndakushaya zvekuita kuti ndivadzorewo musha kundiite sei. Vamva vandibetsera vandipa counseling yangu andibetsera nemari. Nobva ndatanga kustoka boots. Ndastoka boots dzangu boots idzodzo ndakutengesa boots dzechando. Ikamva yaita nguva yechando ndatanga kustoka maboots. Tanga kustoka maboots
ndawana table kuJoburg ndatanga kubika sadza muJoburg munyama ndakaita ndaenda pa next ninganga of which space ikutoita free yanga iri kuti aitengwe iya anotengesa mari yekuti unosvika kuma 5000 makatotarisa kana kutoda umhanyira ma 10 makatarisa but mimi mesaita tisatengesa ni sister yangu manje sister yangu yatozoiwa bvomusha takubika sadza ringatengwe ndasiya zvekuJoburg kwe ndadzoka mutown medu ndakuti uku kuseri uku ndinenge ndichitengesa bhutsu ndatsvaga munhu anotengesa bhutsu pamari iya ndabetserwa nayo ndakuti munhu anotengesa bhutsu uku ndikubika sadza vanga vagara vari kubikawo mutown imo vakamva tangoita jealous vakati no kozi town yedu unototi apo neapo panobikwa zvinofanana nemuJoburg tekozi apa ndatowana matebhuru eline aya ndabva ndatoti mukomana uya ari kutengesa bhutsu akatorerwa bhutsu katatu bhutsu idzodzo dzakaita 15000 ndakatanga kutorerwa musi wekutanga bhutsu dzaenda vanditi ndikuvati ko bhutsu mukutora motorera inini ndega ndindaisvika nditorerwa bhutsu ndega musi wechipiri ndatorerwa nemapurisa ndategerwa kozi pane vamwe mai like vamwe vanoitawo but vanoita bhizinesi rakasiyana nerangu vakaenda vakatonotaura kuti tikuda kuti atorerwe bhutsu maHuggins nechikonzero chekuti like ari kutoti tashayisa mufaro muno muBoxburg izvi akubika sadza kuseruko ende ari kutengesa bhutsu pamberi pepepo vandatoreserwa bhutsu kozi zvazvatodiscusswa munin'ina wangu akatoudzwa neshamwari kuti manzi muri kutorerwa bhutsu tikatozoudzwa kasi dzatopera kutorwa kozi dzakatorwa musi wekutanga dzatorwa musi wechipiri dzatorwa musi wechitatu bhutsu dzatosvika pakupera kozi ndaiti dzakatorwa ndinotohodha dzakatorwa but indaisaziva kuti pane vanhu vari against inini vandazoingwa kwandinobika sadza zvikanzi ukufanira kuvhara paunobika sadza kozi hauna fire extinguisher vandazvifambira kusvika munhu kwandaifanirwa noripota kwandakanzi ndiende kwachina fire brigade nozvanzi chii chiri kumbonyatsoitika nechikonzero kuti nyaya yako iweweka hazvimake sense haurambidzwe kubika vamwe vachibika wonzi fire extinguisher chichinobva atonyora tsamba akati unopa mukuru wepapolice station uti hanzi ndindadaro kasi bhutsu dzakabva dzanyura sadza rienda ngorigadzika mapoto zvimagasi zviyakumba handichakwanisa ndokufa kwakaita maripi yandandapiwa paya but sezvineyo unongoramba uchizama ndangorambawo ndakungoshandowo ndawanawo mabasa ndichingoendawo kusvika pari nhasi aiwa ndinongotongojoinidzowo pari zvino even ipapo pandakatumirwa mari futi ndakamva ndatanga kubika mafuta kosi ndakadzidza kubika mafuta online ndine mafuta angu andinobika anonzi beauty hope product makatoenda paFacebook page rangu makaenda mafotos aripo ndaitombaposta saka ndange ndakubika mafuta but nekuzoshaya capital cause capital yese yaingoramba ichinotorwa kubhutsu ndokwandandaisa capital yakawanda saka yakamva zvangozodhakwa zvemafuta achona but ndakatombabika katatu achipera mafuta ekuti haatsvukise mafuta anongoita kuti uglowe uve nekaskini kakanaka but hasi mafuta ekubleach hasi mafuta engogadzira ganda. So nekuda kwenguva yedu yakutisiya tichanyatsonzwa kuti bhizinesi ramunoita rakamira sei, zvese zvamunoita tichasvika pachikamu ichocho but panguva ineyi ndingaita senge ndakumbokudzosai kumashure mbijana munyaya yenyu yatanga takateerera muchidimo tichida kunyatsonzwisisa mumwe mandingoda kungonzwisisa zvamwe and I hope kuti kune vamwe vanhu vanenge vachida kunyatsonzwisisa makadaro. Imi mataura mimi tichitangira padhuze apo mataura mukati makasiyana nomurume nokuti anga kumatraka asi atinonyatsonzwa reason yamakasiyana. Munhu akaenda kumatraka zvatoshata here, makamufungidzira here, chii? Iye ndiye angozodecide kozi zvakaita munhu akawanawo munhu akafambidzana naye munhu uyu nobva atanga kutomulojera muKempton Park atanga kumulojera 2 bedrooms saka my ex husband munhu wekuti akasvika panzvimbo anoflasha mari saka aiflasha mari zvekuda kuratidza kuti aiwa shuwa ndinoita se ndinorira saka mukadzi waanga awana anga ari mukadzi mukuru kwaari and akatora advantage. Inini papo ndanchiri mwana mudiki I think I was 26 27 ndandichiri mwana mudiki zvekuti
akanditorera advantage. Aitoposta mafoto emurume murume wachona aineni otonditi iwe uri ex-wife. Otondifonera ondudza kuti uri ex-wife, siya murume wangu, ini ndinda wife wemurume uyu, saka iwe siyana nemurume uyu. And aindichallenja, and iye aidaira mafoni emukadzi uyu inini ndiripo, zvekuti ndandisina kana sei, ende ndandangotongozvitambira angozvosvika pakungona kuti rega ndiende hangu, but inini ndandangozvitambira ndangoti rega ndivatarise ndoona kuti vanoperera kupi. Magirlfriend, munhu wangu anga agara ari munhu wemagirlfriend, zvekuti ndaitombonorwa, but apa ndakazviudza kuti no, ndanyita nekurwa, because ndorangara imwe nguva ndichitoenda ndichinorova mumwe mukadzi kunonzi kuSunward Park, so kwavakamboshanda futi inini tichiriita zverestaurant izvi. Pane kwavakamboenda vakatanga kushanda vachishandawo futi murestaurant, but vaimanager ikoko. Saka ndakatombozonorwa nemukadzi, ndikatombozorwa futi nemukadzi weshamwari yedu, mukadzi weshamwari yedu. Shamwari yanga iri yechirume, but yanga iri shamwari yedu tese. Vadanana naye numva ndazosvika kuzviziya, numva ndandotonomurwisa papizza pamberi pevanhu, because vanga vakuita zvinhu zvavo, vanosvika votohagana mushopu pamberi pemurume uyu nechi, but ini ndindaiziva zvaiitika, but murume uyu aisaziva zvaiita seka, but at the end akazozviziva murume uyu shamwari yedu kuti vanhu vari kudanana. Saka pabva ipapa akazonotsvagawo mumwe wakatsvagirwa, but akamutsvagirwa nehama dzake, because hama dzaifila kuti hadzisi kuwana mari iri enough yadzinofanirwa kuwana kumwana wavo, because ndiye anga ari the breadwinner, of which inini ndaiti everyone is welcome kuuya kuti ashande ndokupa chirauro woredza, kwete kuti ndinokuredzera. Unofanirwa kuuya, imba iri paaccommodation, because taiwanzoloja dzimba dzinenge dziri mafull house kuitira iwayo mafamilies. Ndokudzidzisa kuti aiwa basa rinowanika kundokutsvagira woita se. Saka vaida vakauya vakatsvaga. Saka vaya vanenge vaine usimbe vasingadi vanoda kushandirwa, ndo vaipusha kuti pamwe vaifunga kuti handivape zviri enough kuhama yavo, kuti mari yavari kuwana haisi enough. Saka ndo mumwe akatsvagira hanzvadzi yake, tete vamwe ndo vakazotsvagira hanzvadzi yavo mukadzi anga ari muhombe, nobva vatomuita move on, nobva vatongosoenda. Ndokuenda kwaakaita awana mukadzi uyu ari kumatiraki. Saka advantage yakazoitika yekuti agara anga ari munhu ane musikanzwa, akawana mabudiro, inyaya yekuti anga kuti handipo, ndiri kuchi, ndaenda out nebasa, ndiri kuDurban, ndiri kwakadai, ndiri kwadai. Saka iwo ungosvika pabeliever, of which uyu wozokupostira mafoto ende utanga kukufonera achikuchallenge, achikutuka sei anga ari mukuru. Plus handiziye kana aishandisawo mishonga kana chii, kana kuti wose vanhu vanenge vava vakuru vanenge vachinyasoziya rudoka kuti runoitwa sei, pamwe unosvika futi mwana mudiki anokona, ndokungozoparira wakaita marriage. Asi mataura imwe kuti hama dzenyu they were pa-average level yekuwana, but panguva yamakazonge makufesa ma-challenges, they abandon you, kusiya kweana mai and so forth, but vakoma vaiuya nemavhen chichichi vakazongwesenge vafuratira panguva yenyu yekutambudzika. What do you think kuti vakakuabandona mushort? Why do you think kuti vakadaro? Munoziva kuti kana munhu wakuda needs, vanhu ndinofunga kuti vanenge vasadi mutoro unovaremera, nechikonzero chekuti handiziye, because of which murume wangu futi aenda achinyeba kunge inini ndini problem. Saka one, vaitora izvozvo because of which vasingandibvunze. Two, nyaya yekuti handapa ndakati ndikuda accommodation nezvikura kuti ndikuita move on, ndikutokumba kwangu ndakutoya kuzogara nemhuri yangu. Saka zvekuti munhu mutoro zvasiyana nepandakambouya ndiri inini one ndichizokwanisa kutsvaga basa ndichishanda, but apa ndakufanirwa kuita move ndonogara pamwe kuamba kwehanzvadzi, zvadyiwa zvaita sei. Saka vakamva vangoona kuti
Hatisi kunge tiri mumarriage menyu stereke because nyaya dzatafambira panapa hadzisi dzemarriage. But do you think kuti murume azobva mumba ichizondonyepera ana tsano pane pamakambochitawo here kana something? Ini handinambobvira ndamuchita because munhu wandaida zvakanyanyisa even mafirst relationship yangu ndaitogara ndichingomutaura because it's like munhu wanda ndakajairisisa zviye zvekuti isusu tatiri very close zviri extra yaive shamwari yangu tatakabonda zvekuti zvakanditorera nguva. Kasi chinhu chakaitika munhu ari sweet munhu wekuti aitosvika pakumboreurira uchekuti ina handitoziva nzi vakadzi nekunyeba hanzi ndongoerekana ndanyeba reason yandanyebera handizivi vakadzi ndomunyenga ndotozoshiva kuti kasi mukadzi ndambomunyengere aive munhu aitogara achireura kuti ina handitozivi kana iri mhepoka inondibate kuti haagoni kuona mukadzi aiti kana achifamba kudai so aitosvika pakurohwa nemumwe munin'ina wake hamwe handingamutauriri nezita kunzi iwe ini ndiwe ngwandaigona wakwenya kwezi taiwanzofamba nemunin'ina wawewe aigona kutosvika kunzi big muri kuita sei anenge akutarisa mukadzi uya waona aisaita mistake yekuti mukadzi akapfeka mini agodarika agotadza anonyatsocheuka kudai kana akatadzawo cheuka ari kudai anosunga makumbo anokota maupfe ongirina unge ari kuningirina bhutsu odai so kana adarika achienda uka anodai so odongora nepakati pemakumbo kusvika brother yake iyoyo yaimurova kuti taizosvika pamusika but tatangozvitora unge fani kuti ndozvaari. Aive munhu aida madrezi zvakadarikidza but inini zvangu zvazvisandiafekte because ndandangoziva munhu wangu ndozvaari ndaingoti itai henyu ndichimwe chinhu kubva patakatanga kutenga dzimotikari apa anga kuti inini handigone kufamba ndisina mukadzi pasaidhi ngokuti ndinofamba ndichipuruzira anonzi famba sketi inofanirwa kukunywa kusvika munoma achifamba achiita se achipuruzira zviji saka ndozvaanga ari zvekuti pamalidha emujola anga ari munhu akagara mujola anojola zvake kwete zvekutamba mujolo chaiwo uri extra anga ari mujolo pandemic chai. Alright, but imimi pahama dzenyu dzakazokuita senge dzakutsvetai kuredzi panguva yekuwana kwenyu hapanovanga nematambudziko maybe vaitsvagawo rubatsiro kwamuri asi makatadzawo kuvabatsira maybe poito reason iwe? No, inini hapana munhu vanhu vaitoziva kuti taitomirirwa even kufamily kwemurume even kufamily kwedu inini ndini musikana mukuru mufamily kwana bamunini kwanani kwese ndini musikana mukuru handiti ndiri musikana mukuru ndisingaveringana tete ndikutaura pastream yedu yembamana kuti ana baba vaitomirira kuti murume wemusikana mukuru ari kusvika ende ndiye anga aine shimari nguva iyoyo kuvamwe stream rangu revapfana vangu taitonzi pakarongwa urongwa hwavo hwanenge varonga wemabig fish vane zvimari komva kwanziwo mukwasha nemusikana vari kuita se taiswa pagurupu riererero rinenge riri zvimbingambinga zvine zvimari but that time hapana munhu anotombozwa aina handina munhu wandaisabatsira ndaita unge inini ndini mukuru kana ndini zitete because hapana munhu aisauyaomba kwangu hakuna kubvira kwahama dzemurume kubvira kwahama dzangu ndaita unge mukuru because munhu wese anenge ngoti mama anoti gogo imba yagara yakazara taisatorenda imba rumu diki tairenda full house all the time kana isiri full house ifleti rinotorione pekuti vanhu vakasvika pane pekurara. Zvakuita senge taakuti mhanye nyaya yekuda kwenguva. So now mabhuku akaita sei? Izvo handina problem nawo. It's like munongozodzokedzana but hapana chinogara pasi chotauro. But munongozove right. Izvezvi hatiri right, hatina any problem. Tori right but hapana chikambozotaurwa kuti mimi makazondidai makandidai munguva iyaiya kana kuti makazondidai no. Titori right, totofambirana. Tinoita sei hatina problem. Saka ngatimbotidzokei kumashure kunyaya yenyu yepabhodha iyi. Mataura imimi kuti pamaiyambuka rwizi manga mune bhegi mukazorirasira mumvura. Mukataura ndabatisisa stereki kuti manga makabatana maoko. So bhegi ranga riri pai makaita bhegi nandakatsiga kana kuisa muhuro dai unofanira kunge wakarisa muhuro kana kutsiga because ukabatwa kwakabatwa because hakwanisa kufamba uri kuita plan
like kazhinji wakaona kuti cause apa ndaisada kuti ndakatanga ndakatsiga but ndakazoona kuti asumika seni vandaisa muhuro richigamika nehuro kwakatongodai saka ndakazoona kuti rakurema futi muhuro machona kozi ndinenge rakutotora mvura kozi mvura remember kuti mvura kozi hembe dzese dzatonyorwa remember kuti mvura yaisvika kana kutombosvika paunoona kuti waungodai so munhu kuti usaite se usanyuri vapfupi ndo zvaita kungogara vakaita kuti unenge uchingodai so uchita kunge munhu ari kutoswima kungoburitsa ichi chete nemusoro kuti usanyuri but uko kwakabatwa maoko aina anenge achitori mvura futi. Asi tinombonzwa nyaya dzemumabhodha imomo kuti vanhu vechikadzi ruzhinji rwacho vanosangana nematambudziko ekubatwa zvibharo kana kushandiswa zvimwe zvinhu kukidnapwa whatsoever. Imimi futi tikatarisa panyaya yenyu munotaura kuti manga muchiri mwana mudodori. Saka amunombosanganawo ende panguva yekuti vasikana vechidika uri futi musikana pavamwe vese unogona kunge utoriwo uri maybe more attracting vamwe amuna kusanganawo nematambudziko akadaro. Inini advantage yandakasvika ndakaita anounza uyu malaicha uyu akandiprotecta zvakanyanya kozi mufonero waita hama dzangu wanga usina kumira mushe iye akatoona kuti vanhu ava vari dangerous kozi aitoti kana pese pasvika kamwana kaya kari kupi kozi ndiri mudiki ndofunga umwe wachina vanga vandisiya nema2 years and hapana munhu aifonerwa aigona kutosvika kuti uri kuona 5 missed calls hama dzako dzachifona ndandiri kubhodha kozi mazuva anga achinotsvaga vanhu kana kutarisa kuti kubhodha wamira sei achida kupinda kozi pane usiku uyu aipota achinocheka kuti kana bhodha rakavhurika topinda nepabhodha but mazuva bhodha rarakasunga handi vanhu vanenge vachiri kuuya muna February. Saka aitoti aimeka sure kuti pandiri ndiri safe and even patakazopiwa vakomana ava ndainzi mwana uyu please ndave safe. Mufonero rokuita tinopinda pasupu mufonero rokuita vanhu ava vari very strict nemwana uyu handidi hangu kuzopinda vachi paproblem plus ndo kufamba kwatikaita kubva kutayambuka hatinambobvira tawasangana kana aina ndutonyeba ndakaona kana mbavha kana munhu munzira imomo musango maina munonzi munogara vanhu hatinambobvira taingoona hembe dzekuti pamwe dzakasara zvizvo kuratidza kuti vanhu vaibatwa ngunzi chii but isusu handina kubvira ndasangana nani hatina kubvira taona kana munhu wani but chinhu chandakazonzwa chandakaziva ndechekunzi vanhu ava vatinenge vataifamba navo wani vanoshandidzana nevanhu ivava vanoto havatogari nyangu vakatovaona vari samoyo havauye and vanenge vachitovatyawo cause vanga vaine mapanga remember ndati vanga vaine mapanga pfuti saka kana dai vaida kutotita rafu ndivo vachona vangatiti rafu but ava handidi kunyeba 3 vakomana vanenge vakugaidhai plus malaicha wechi4 vanhu vanonyatsongoita basa zviri zvekuti vanongoita basa rekuyambutsa vanhu havaite zveumbavha and pavanoyambuka vanonomeka sure kuti manopinda mumota muri mese ivo vanomva pamunosangana namalaicha vanomva vatina vodzoka kubhodha vakomana havachaenda mberi vodzoka kubhodha vofanira kutanga kutsvaga vamwe vanhu vachiisa kumba kupi kuya. Saka hamuna imwe disturbance yamunonzi masangana nayo nechikonzero kuti malaicha ye anga ari very strict kana mumwe munhu wandoti akaitwa rafu kana kuti pane patakambo tikafamba zvakanaka. Saka imi masvika kuflat mataura makasvika kuflat makazobudiswa mukuseni flat iranga rakura zvakadii maimuri vanhu vakawanda sei? Isusu tatiri 15 hanti mota nemota yange ine 15 samese muri 15 makaenda kuflat. Takaenda kuflat. Flat ranga rine 3 bedroom. Tikasvika tikanzi varume rarai mudining. Isu takapiwa room vakadzi. Vamwe vakarara pamubhedha, vamwe tikawaridza pasi. Nomva one because one yaive spare vana vavo. One ranga ri bedroom ravo ivo because kwaitove nemhuri nevanhu. Varume nomva vanzi rarai mudining. Nomva tatorara makuseni. Nomva tamutswa nomva taita sei. Because ritori business so munotosvika makabikirwa chikafu chakanaka but handizivo hangu kune vanenge vasina kuzobhadharwa but semuonero wandakamita munhu iye handidi kumureta zvakaipa handinambonzwa achiita pane one munhu anga asabatirwe foni anga asaite sei wainetsana naye but handizozive kuti hangu zvii zvakaitika but zviye zveunzi unozokuvadzwa unoitwa sei type yemunhu iye anga ari munhu akanaka
handiziwo hangu kune vamwe kuti kana paine asina kuzobhadhara akasina kuya kuzotorwa nenguva kuti zvii zvakazoitika, but kuti nditi pane rafu yakamboitwa namalaicha uyu kubva tichibva aiprotecta vanhu vake zvakanyanyisisa, hapana chatikambowana kubva tichibva kubhodha. Ndofunga yatongoti controversy yataitoita yemasoja nemakarwe aya nekunetswa kuyambuka mvura, kuti tikunetseka kuyambuka mvura, but isusu pachezvedu hatina mboyamunetseka. Asi iro bhazi rere rekuzotumirwa mari nabhudhi, makatadzawo kuzorigarira pabhodha here kusvika rasvika kuti ridzoke neuyu akapiwa mari? Taiziva kuti bhazi ripi, kozi anongosvika kuti handizi rini, tikatombotsvaga anopiwa nhamba, ima munopiwawo nhamba or something. Isusu tikange tachitaura neuyu muridzi webhazi ratatirwi ndiye aiti director, but takasvika tikatobvunza kubhazi kweiwo kanzi hakuna, hatinambobvira tabatiswa mari, ava vari kunyiba. Bhazi rachina tataudzwa kunzi tiendero, takatoenda takanobvunza, takati tikukumbira kubvunza bhazi rasvika nguva yakati tanzi vapiwa mari, zvikanzi hatina kupiwa mari yenyu, hatizirisu. Aiwa, ngatisasanyanya kupinda mubvunzo dzakawandisa, but iko zvinezvi makazowana imwe shamwari yekufambidzana nayo here kana kuti muchiri nechigumbu? Aiwa, ubva pandakawana counseling hangu, aiwa handiti hava right, ndakatozoita relationship yangu tingoti ine 2 months yacollapse nechikonzero chekuti munhu uyu aiti ini handidi zvesocial media. It's like anga kuti enda ndiri munhu akuda kuita zvekuroora zvechi, saka unofanira kuita kusiya zesocial media. But ini ndikamuti iwe kana uchikwanisa kuunza mari inokwanisa kuti inini ndinge ndichichengeta vana ndichiita sei inokwana, akati handidi. Ndakati alright, hatichiite content couple, akati haazvikwanisi. Saka inini nawo ndiri single, but nawo munhu wandaoda kutsvaga munhu anonzwisisa, ari mucontent creation wo, anonzwisisa zvefacebook, anoita zvefacebook, because inini I can't live kwandatopusha nepeji rangu ndichibva ndichienda nefacebook ndochingozosiya. And kana munhu iye achikwanisa kundipa mari inenge ichikwanikwa pandigiri, kwete kuti unenge usingakwanisi, of which wongonditi siya. Ndakangoona kuti regai collapse, ndangomuti enda hako kuwei yako. Tatane 3 years tiri that relationship. Saka makangopesaniswa nefacebook? Tina chimwe chinhu, kozi iye akati kozi ndakamuti iwe kana wanisiya wati toita couple content oro wondipa mari inokwa iye aishona yatagara yandiri kuwana pafacebook, kozi part of my job ini ndazvitarisa, kozi akakuunza something patable mumba mangu. Saka zvongoti ndingosiya iwe uchitaura kuti hausi kukwanisa kuzonditi undipa mari, kozi vanhu vanenge vachida kuenda kuchikoro, vada kubhadharwa school fees, vada transport, vada chikafu, vada ini ndosiye. Uri chazokwanisa kuzviprovide here, hausi kukwanisa. Saka it's better to go separate ways, because make sense. Alright, tobva tatongonzwawo ndanzwa kuti muri content creator, saka ndozve zvimwe zvamuri kuita kana mune rimwe business futi ramunoita? Ini ndoenda kubasa chaiko, ndobva ndoita business, ndiri rana. Ndinotenga chero nyange kuZimbabwe munhu ada kutengerwa chinhu chake, ndinotenga ndomutumira, tochajana mapercentage edu atinochaja, ndotumira zvinhu zvemunhu. Muno machona nyange muno ndinoita urana, ndinotengesa futi, ndine 2 days dzangu dzekutengesa dzeweekend, and ndedzekutengesa. It's obvious ndinoenda kunotengesa, pasina zveurana ndinoenda kunozvitengesera. Saka ndoita business. Kuita business remafuta ndakamboritumire, kozi roda mari yakawanda, roda capital yakawanda. Randikutaura ndikuti Hope Beauty product iyo ndogadzira mafuta. Roda mari macho. That time pandaiita, kozi unenge uchida mastika, magaba nezvinhu zvachona zvekugadzirisa. Saka mastika, magaba nezvinhu zvekugadzirisa ndaiwanzoshandisa 4,000 to 3,000 kuti zvese zvive paground, kuti waisa gaba apa rine ngirikini
because apa mastika anenge ndichisanenge aine face yangu aine chii zvese aine zita rangu yakanzi beauty product ine zvese saka kuti riburitse gaba iroro rakanyatso riri perfect zvinenge zvakaoma saka ndaishandisa 3 to 4,000 kugadzira aiwa kugadzira product yangu ndogona kumbogadzira kana 100 kana 80 kana 50 zvongoenderana nemari yandawana but ndotonotenga magaba plus minus 5,000 totenda saka vari kuda kubata isarana vanokubata sei vanondibata panhamba dzangu 067 84 067 843 ndizvozvo 71 98 yeah great sister rebasa kana Tariro Munyukwe. Facebook enyu anoti kudika noti toti ma social medias enyu vanhu kuti muti kune vanoda kufollowa vanokuenda papi? Alright, ku Facebook ndine page rakanzi Tariro Munyukwe. Tariro Munyukwe. Koita rimwe racho rakanzi Great Sister AK47. Great Sister AK47. Alright. Koita ku YouTube ndizvozvo Great Sister. Great Sister YouTube. YouTube Great Sister chete. Komva kwaita TikTok ndizvozvo futi Great Sister. Ayo totenda. Manje mato unge maisa namba. Maisa ma Facebook enyu. Vazhinji vachaona chirongwa vamwe ndawana mukoma sinyi vachauya munga vatambira because mataro si chero uchigona Facebook aiwa ndo ani Facebook kwari ko kunzoka kuya through program yedu aiwa vanoda kuuyawo vari serious vanouya but andidi munhu asiri interested in social media because kana usiri interested in social media of which uchangozoyawo nditi siya futi chi sati ndi munhu anoita zve YouTube ndi munhu anoita zve Facebook ndosiya chi content of which kana akauya katatiti couple content ari munhu ari kuti ari interested in but zvekuti vamwe vanongouyawo zvo vachita ini ndikudawo kusiyisa achi-afforda kundisisa. Content yenyu yakaita sei? Indoita any content chero kana pakaitawo challenge irunzi challenge zvezvemachallenge ngirikini kana yandangofungawo mumusoro mangu unzwa kuti izvi zviri kutongoita pamwe zvinoita kuti ndirire kana kuti ndiite sei like video rakambonditukisa last time ndandakabata chijira kudai so ndandakatopfeka top saka ndakaidonedza maoko kupeta maoko ndandapfinyira umu kudai so nomva ndapfeka ndandakapfeka tight short tight kudai so saka ndaiti chi for 30 rand saka vanhu vakatanga kundituka kwezi inini munhu ainditora ndakamuti iwe ufanira kuuya mberi kwangu unofanira kufesa unofanira kufesa another side kuside oro kumashure kozi kumberi ndakapfeka saka vanhu vaifunga vamwe semunhu unenge usinganzwise social media kana kuti hamene pfungwa dzavo dzinenge chifuke video rakaricha 1.3 million but rakanditukisa zvekuti vanokudedza hure vanoita sei but kune avo hangu ndingangoti vatariri zvatinenge tichiita ndezvebasa ukatosvika ndogona kutotadzawo kuona wakapfuura so kuti wapfuura nepandiri kozi ini zvandiri kuita kana izvozvo zvekuti ndikati kekekeke vari kutopfuura vachona vari kutotadza kozi mota dzairatidza kuti dziri kushaya kuti zviri kuitika vamwe vanenge vato interested nekufunga kuti pamwe munhu ari kutengesa miri zveshuwa but ini ndinenge ndichiita zvebasa of which mukati ndakapfeka ndakatoperera zvekuti mota dzaindionawo ndakapfeka kozi ndainge ndakatarisa mota uyo achitora side kana musana saka vanhu vakamba vatanga kutuka chakazenge saka izvo zvedu hatizvivhunduke kwezi kutukwa ndounonzwa chikafu patebhuru.
So shoko rimwe chete ndokupai less than a minute ndokungosira kumhuri yeZimbabwe zvichibudikidza nevari kushanda muno muSouth Africa vari kuyambuka kuya kuJoni. I don't know whatsoever vakasangana nemaproblem akafanana nenyu matauro kuti manga mune depression. Kurudziro yamungada kupa kumhuri yeZimbabwe? Ndinoti kune avo vari kuyambuka bhodha vachiuya kuzoshanda, torai mapasipoti, nyangwe yakatopera, yakatorwa pabhodha yakaita sei, yakapiwa bhani yakaita sei, famba uye nebepa. Because inini ndinotoita make sure nyangwe yakatotorwa, nyangwe yakaita sei yakarasika, ndinotora imwe. And also kune avo vaita depression, whether isituation ipi yauya usiwa nemukadzi, usiwa nemurume, whatever zvawasangana nazvo, enda kucounseling. And ndinongoti hatirambe takasimba tichishanda, zvinoita chete hapana chinoramba kune mhuri yeZimbabwe. Ivai strong, mushandire mhuri dzenyu sezvatiri kungoita kudai so one day is one day zvinoita. Tinoti ndavati supportwo kune zvatinenge tichiita pasocial media. Ndavati support nyangwe dzimwe nguva zvichibhowa pamwe tinenge tisataugona, but ndavati rambe vachingoti support. One day tichasvika tichavanakidza kukunda zvatiri kumbovapa. Totenda. Tinotenda zvikuru nekunge munesu muzuva ranhasi pachirongwa chedu. Tinovimba kuti zvamunoshuvira zvisadzikiswe. Uyo wamunotsvaga uyo anodawo zve-social media achawanikwa. Muve nezuva rakanaka. Aiwa, nemiwo toti muve nezuva rakanaka. Tinotenda nechirongwa chenyu nekutipa platform yenyu kuti titaurewo vamwewo vachinzwa. Mumwe anodzidza, mumwe zvichangomunakidzawo, mumwe achakopa, mumwe achashora, mumwe but kune vanenge vabetserekawo vanenge vatobetsereka. Tinotenda neplatform. Across the Border Season 2, Row 1, Linda, Take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumisani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezviro dzidzi ndobva vanotengera 2 liter yecontro.